Mangwanani vana vaMwari, tiri kuenderera mberi nechirongwa chedu cheDivine Service paRadio Zimbabwe. Mazuva ano yakabatana neNational FM. Toda kutenda Mwari kuramba achitichengetedza nokutibatsira mukurwisana nedenda rawira nyika yedu nepasi rose tenderere reCovid-19. Tirambe richicherekedza nzira dzoutano dzatinoudzwa nehurumende nachiremba vedu nevezveutano namapoka akasiyana-siyana. Ndini wenyu Pastor Aaron Rusukira. Mangwanani anhasi tichada kunyatsotarisa kuti chii chakaurayisa Yuria. Chii chakaurayisa Yuria. Tigodzidza zvidzidzo zvichatibatsira kubva panyaya iyi. Yuria uyu ndiani? Regai tiwane background yenyaya yedu ichatisvitsa pakuziva Yuria, nokuziva mafiro ake, nokuziva chikonzero chemafiro ake. Yuria murwi wehondo ari muuto ramambo David. Chii chakamusvitsa kuti afe? Nyaya iyi tinoiwana kutsamba yaSamueri wechipiri chapter 11. David samambo unotuma hondo yake inotungamirirwa naJoab kuti vaende kundorwa. Iyo unosara haana kuenda navo kundorwa. Paanosara, anosara wotora mudzimai waYuria muHiti, unomudaidza paanga achigeza, worara naye, wobata pamuviri. Mudzimai anotumira David shoko, oti ndava nepamuviri. David unofunga kuti nyaya ichamuomera iyi. Murume wake ari kuhondo, paanodzoka owana mudzimai wake ane pamuviri. Anoronga zano rokutuma shoko kuna Joab kuti adzose Yuria, murume waBhatishebha, mudzimai waatora, kuti agone kufukidza nyaya yepamuviri pake apa, kuti pagozonzi ndepaYuria, nokuti wadzoka akasangana nomudzimai wake. Yuria paanodzoka anoramba kuenda kumba kwake. Setsika yehondo anoti, handingagoni kuburukira kuenda kumba kwangu, vamwe vake vari kuhondo neareka yaMwari iri murenje. Dhavhidhi anofunga rimwe zano, nemhaka yekuti zano rake rokutanga raramba. Anonyora tsamba kuna Joabhi mukuru wouto rake, oituma naYuria, uyo waakatorera mudzimai wake. Samueri wechipiri chapter 11 pavhesi ya15 tinowana mashoko orugwaro rwakanyorwa namambo David kuchienda kuna Joabhi, kuti ruchirayira Joabhi kuti aurayise Yuria. Ndo pane nyaya yedu taakuverenga 2 Samuel chapter 11 vhesi ya15. Akanyora rugwaro akati, isa Yuria pamberi panonyanyisa kurwiwa, mumusiye ari oga, aurawe, afe. Muteereri, ndoda kuti ucherekedze pataakupinda mukati menyaya yedu, kuti pane zvinhu zviviri zviri kukonzeresa kufa kwaYuria. Chokutanga, zviri kunzi aiswe panopisa hondo, panonyanyiswa kurwiwa. Chechipiri, mambo ari kurayira kuti mamwe mauto amusiye ari oga. Amusiye ari oga. Kondishoni yokutanga yokukandwa panonyanya kurwiwa hainyanyi kunetsa Yuria kana tikatanga tanzwisisa kuti Yuria iuto rakadini. Tikatarisa patsamba yaSamueri wechipiri chapter 23 kubva kuvhesi ya8 kusvika ku39 tinopiwa varume 37 makumi matatu navanomwe
vanonzi mhare dzokurwa muhondo yaDhavhidhi. Mukati memhare idzedzi ndinoda kuti ndimbokupai zvishoma, masembos echimiro chavarwi vavava. Ndo munopinda Uriya umu. Tinosangana nezita rake pavhesi ya39 panonzi naUriya muHiti vose 30. Taipi yebhatalioni ireri ndo yanga ine mhare dzakaita sana Abhishai munun'una waJoabhi mwanakomana waZeruya. Iye unonzi wakasimudza pfumo rake akarwa navanhu vana 300 akavauraya ari oga. Ndo mamuna naBhenaya mwanakomana waJehoyadha mwanakomana wemhare Kabhizieri wakanga aita mabasa makuru. Iye akauraya vanakomana 2 vaErieri waMoabhi, akandouraya voshumba mukati mehuzha panguva yechando. Ndiri kungopai masembos evarwi vaikwana mubhatarioni ye37 iyi. Mhare idzi dzokurwa idzi pachinopisa ndo pavaitoda chaipo. Ndo ranga riri bhatalioni raUriya. Ranga rakamuteerere kuti Uriya haazi muIsraeri, unotonzi Uriya muHiti. Maybe chakatomubvisa kunyika yekwavo. Wanga atoimpoto nemhaka yekugona kwake kurwa. Pachinopisa ndo paaigona kumira. Muteereri, regai tidzokere kutsamba yaDhavhidhi ichinyoregwa Joabhi mukuru wehondo pana 2 Samuel chapter 11 vhesi ya15. Akanyora rugwaro akati, isa Uriya pamberi panonyanyisa kurwiwa. Teerera muteereri, mumusiye ari oga avurawe afe. Mumusiye ari oga. Rechirungu riri kuti set Uriya in the forefront of the hardest fighting and then draw back from him that he may be struck down and die. Draw back from him. Kana dai ainda pachinopisa Uriya, asi ane sapoti kumasure kwake yemamwe masoja ake, sapoti yedzimwe mhare dzake, Uriya aipedzerana nevaiuya vavengi vari mberi kwake. But Joab anotaura nesapoti iri kumasure kwaUriya. Ndiri kuona Joab achitaurira masoja aya kuti mukaona Uriya aenda mberi, haana problemu nevari mberi kwake. Imi mukaona aenda mberi, imi makamukavha, dzokerai kumasure, mumusiye ari oga. Chikonzero chikuru chakaurayisa Uriya handi kupisa kwehondo, asi shamwari dzake mamwe mauto akadzokera kumasure akamusiya ari oga. Mauto akamusiya ari oga aya haazi avavengi, ishamwari dzake dzaakatrena nadzo, ishamwari dzake dzomumauto ndo dzakadzokera kumasure. Uriya akakombewa navavengi akavurawa. Ndiri kuona Uriya achitamba nepfumo rake ari pachinopisa, achiuraya vavengi vari mberi kwake. Pfungwa yake ichimuudza kuti kumasure uko kune hama dzangu dziri kundipa sapoti, dzakandikomberedza pandapinzwa pachinopisa. Haana kuzviziva kuti kumasure hakuchina. Vadzokera sure vachiteerera kurayira kwaJoabhi ari kuteerera rugwaro rwabva kuna Dhavhidhi. Panonzwa mutsindo uri kumasure, ari kufunga kuti zvimwe ishamwari dzake dziri kuuya kumupa sapoti nokumukavha. Pasina nguva anohwa pfumo rabaya musana. Paanocheuka anoona hakuchina, ndiye oga asiyiwa pachinopisa. Ndo zvakaurayisa Uriya. Shamwari dzake dzakadzokera kumasure, vakamusiya ari oga. Uriya haana kufa nemhaka yokuti hondo yaipisa. Wakafa
nemhaka yekuti vaifanira kumuchengetedza. They exposed him. Vavengi chaivo vaUria havazi avo vairwa navo pamberi pake, asi ndeavo vaifunga kuti vachamuchengetedza setsika yekurwa kwavo, vakadzokera kumasure vachiteerera shoko raJoabhu, vakamusiya kuti abayiwe afe. Uria wanga ari umwe wavarwi vanogona mukati mehondo yaDhavhidha, asi haigona kurwa ari oga. Aida vamwe vake vaifanira kumupa backup. Anga ane experience yakakwana yokurwa. Haana kuurawa because anga ari weak. Akaurawa nokuti haana kuwana vamwe vake vaimira naye, vakamusiya ari oga. Hama inodikanwa, ndiri kutarisa Uria paabayiwa nepfumo nomuvengi, ari kudana mazita eshamwari dzake dzaaifunga kuti dzichamira naye, kuti vakomana muripi, ndozvamungandiitira izvi? How could you? Mandisiyireiwo ndiri ndoga. Hapana chinhu chinorwadza, hapana kushandiswa naSatani kunodarika kubetreya hama yanga ichivimba newe, kuisiya iri yoga. Pandaifunga kuti uchandinamatira, wakatoita makuhwa pamusoro pezita rangu, wakandisiya ndiri ndoga. Pawaiziva zvakavanzika zvoupenyu hwangu, ndichiti ndiri kutaura neshamwari, wakatora zvose ukandopa padare ravavengi vangu, wakandisiya ndiri ndoga. Mapisarema chapter 55 vhesi ya12 kusvika kuvhesi ya14 inotiyo, nokuti akanga asi muvenga akandishora, ipapo ndaigona kutsunga. Akanga asi iye aindivenga akazvikudza kwandiri, ipapo ndaimuvanda. Asi wakanga uriwe, munhu wakaenzana neni, shamwari yangu nomuzikanwi wangu. Verse 14, taisirangana zvakanaka, taifamba mumba maMwari pamwe chete navanhu vazhinji. Munyori wepisarema ari kuchema achiti zvaiva nani kuti ndisangane nomuvengi wangu, nokuti ndaigona kumuvanda. Zvaiva nani kuti ndisangane nouyo unozvikudza unorwa neni, ndaigona kutsunga. Pavhesi ya13 unochema achiti zvino zvauriwo wandibaya, shamwari yangu nomuzikanwi wangu. Vhesi 14 unochema achiti taisirangana wani zvakanaka, tainamata tese, tichifambidzana tese. Zvinorwadza, zvinorwadza kusiyiwa uri woga neuyo wawaivimba naye. Muvengi uri nani unotoziva kuti muvengi, unorwa newe atodeclare hondo, unotoziva kuti zviro kwazvo uyu muvengi uyu. Munyori wepisarema anochema achiti newe here wandainamata newe, zvatairangana tiri mukati meimba yaMwari, tichiimba tose, tichinamata tose, asi ndiwe waakurega ndichibayiwa, waakundisiya ndiri ndoga. Zviri nyore kusangana naSatani namadhimoni ake, nokuti unoziva kuti muvengi, pane kurongerwa nokurwiswa nokusiyiwa uri woga nokuexposwa nevawaiti shamwari. Mapisarema chapter 109 vhesi ya4 inoti, pakuvada kwangu vava vadzivisi vangu,
asi ini ndinonyengetera hangu. Pakuvada kwangu vava vadzivisi vangu. Zvakaoma kupandukirwa nevaunoda, vanoshandura rudo rwako kuva zvakaipa. Havo pinduja vava vadzivisi. Munyori unoti asi ndicharamba ndichinyengetera, chero ndikasiyiwa ndiri ndoga. Jeremiah chapter 12 verse 6 inotiyo, nokuti naidzo hama dzako neveimba yababa vako vakaita nokunyengera kwauri, naivo vakadanidzira kwauri, usavatenda kunyange vachitaura mashoko akanaka newe. Pane kunyengera mukugarisana nehama. Zvikanzi pane hama dzababa vako, hama dzamai vako, hama muukama hwenyu, vanotaura mashoko akanaka newe asi vachiita nokunyengera. Vanosiya dzimwe hama dziri dzoga, vasingagwiri hama mukati mehondo dzatinosangana nadzo mukati meupenyu. Mwari dai atibatsira, Mwari dai atitira zvakanaka. Usasiya hama yako iri yoga. John chapter 13 verse 21. Zvino Jesu wakati areva kudaro, akamanikidzwa mumweya, akapupura akati, zvirokwazvo zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe wenyu uchandipandukira. Kutaura pamusoro paKristu ari Mwari. Aigona kumira ari oga akarwa hondo dzake, asi moyo wake unomanikidzwa paari kutarira shamwari dzake, vadzidzi vake vaakafamba navo kwamakore 3, akusvika pakutarisana nehondo yemuchinjikwa. Moyo wake unomanikidzwa, kwete nokutarisa kurwadza kwemuchinjikwa, asi nokuziva kuti pane umwe pakati pavo achamupandukira. Simba rokupandukirwa, rokusiyiwa ari oga, rinomurwadza kudarika simba rokuroverwa pamuchinjikwa. Mwari dai atitira zvakanaka tigone kumira neshamwari dzedu munguva dzokusekwa kwavo, munguva dzokumanikidzwa kwavo, vasamira vari voga. Rangarira zvakaurayisa Uriya. Mashoko etsamba yaDhavhidhi, muisei pachinopisa, imi mugodzokera shure, mumusiye ari oga. Pane hama yako iri pachinopisa, iri pahondo naSatani nezviitiko zvoupenyu, iri pahondo kumabasa uko, inoda rutsigiro rwako. Pane mwana wako wakamitiswa, ari kuda rutsigiro rwako, sababa kana mai, sabhudhi kana sisi. Haangamiri ari oga. Ndiri kuona akabata mapiritsi nechibhodhoro chomushonga wamakonzo. Haangaikundi hondo yaari oga. Ari pachinopisa saUriya. Musamusiya panopisa hondo ari oga. Haizi nguva yamatare yokuti wakazviitirei, taimbokuudza, wazviwana. Nguva yamatare ichauya, iko zvino inguva yehondo. Musamusiya ari oga. Nemhaka yezviitiko zvoupenyu, mudzimai wako ari muhondo, murume wako ari muhondo. Usamusiya ari oga. Hondo iri kumupisa, usamusiya ari oga. Angava akakanganisa, angava akazvipinza muhondo, hondo ihondo. Angava akakandwa muhondo nezviitiko, hondo ihondo. Munoikunda kana makamira mose. Zvakaurayisa Uriya hakuzi kupisa kwehondo chete, asi vaifanira kumira naye vakadududza.
Somebody ari kurwisana necancer right now. Umwe ari kurwisana neHIV. Umwe ari kurwisana nechigwere cheshuga. Shamwari dzake dziripi? Hama dzake dziripi? Mamusire yuyo ari oga. Mamusire ari oga. Ndiri kutaura navamwe vanonamata chaiko, vanoverenga Bhaibheri. Mamusirei ari oga. Mumwe ari kurwa nenyadzi dzinokunda rufu, ari pachinopisa, ari muhondo mupfungwa, nezvakabuda munewspaper pamusoro pake, nezvinotaurwa zvechokwadi kana nhema pamusoro pake. Hama dzake neshamwari dziripi? Vaisitamba naye varipi? Mamusirei ari oga. Ari kucheuka achiona asara ega pachinopisa. Izvi zvinonyanya kurwadza kudarika nyadzi dzacho. Mira nomwe wako. Mukadzi akawanikwa achiita upombwe, vakamundundurudza ega vachinda naye kuna Jesu. Murume wakabatwa naye, hatisi kumuona apa. Wamusiya ari ega. Patinofarira Jesu anotaura nomudzimai, anomupa rukudzo runoshamisa. Anoti, woman, enda asusandotadzazve. Ndo zvaide zvakataurwa navarume vese vaida kumutaka. Vakamubata ari panzvimbo yakaipa. Vakadii kumutaurira mashoko, kumukurudzira nokumutsiura. Vakaenda naye kuti andotakwa namuponesi, asi muponesi haana kudaro. Jesu unokavha yebheki, anomira naye. Iva nomweyaso wakanga muna Kristu Jesu. Pane zvinotaurwa zvakaipa pamusoro peshamwari, pamusoro pevamwe vakaita zvakaipa, kona kufukidza kudarika kwehama yako, kuti asamira ari ega. Mira nababa vako, mira nababa vako, mira namai vako, mira neshamwari dzako. Pane uyo wakabuda mujero uyo, ari muhondo yepfungwa. Mira naye, asamira oga. Uyo ari muhondo nepasi yake inomurwisa, inomutyisa, inomuvhundusa, pamwe inomukunda, inomuurayira tariro, inomusveta simba, inomugura mabvi. Mira naye pachinopisa. Hondo iyi ichapera, asi haigoni kupera kana usina kumira naye. Kumabasa uko, mira nomwe wako. Mhepo dzehondo dzinosimuka. Vamwe vataifanira kumira navo, takatovaitira makuhwa. Vataifanira kunamatira, takataura zvakaipa pamusoro pavo. Shoko redu pamusoro pavo rakatendwa, nokuti vanhu vaiziva kuti tisu hama dzepedo. Ndiri kuona Yuria achicheuka, vavengi vazara kumasure. Shamwari dzatiza, kwete kuti dzadzingirirwa navavengi, asi kuti dzatobva dzichitodaidza, dzichitoninira vavengi kuti vuyai, his back is no longer covered. Akafa ane shungu dzemwoyo. Ndiri kunzwa achidanidzira mazita vakatrena navo, evamwe vaakabatsira. Vakomana mungandidai. Umwe achitosvitsa muvengi museve wake wanga wadona. Vakatadza kumira naye. Zvinondirwadza, ndiri kutoona parufu rwaYuria vakatadza kumira naye. Ndo vanga vatobata kofini rake, vachita slow march yechutu, vachindomuisa kubwiro kwake. Vamwe ndo vakatupa maspeech, asi vakatadza kumira naye. Zvakaurayisa Yuria. Hakuzi kuti hondo yaipisa, asi kuti vaifanira kumira naye. Vakadzokera kumashure. Mira nehama yako. Ndiri kutaura newe muteereri, uri kurwadziwa, nemavanga pamwoyo, neshungu mumwoyo mako. Pane vawanga wakatarisira kuti vamire newe. Nguva yekuremerwa kwako, havana kumira newe. Saramba wakatakura mutoro uyoyo.
varegerere. Matthew chapter 6 verse 14 to 15. Varegerere. Varegerere. Mwari dai atitira zvakanaka, tagona kumira nehama dzedu. Peter wokutanga chapter 4 verse 8 inoti zvikuru kune zvose danai norudo rukuru, nokuti rudo runofukidza zvivi zvizhinji. Nokuti rudo runofukidza zvivi zvizhinji. Mwari dai atitira zvakanaka murudo rwaKristu, timire noumwe noumwe wedu. Let's cover each other's backs. Zvakaurayisa Uriya ndechekuti vaifanira kumira naye vakadududza. Mira nomwe wako ari panopisa pahondo dzoupenyu. Mwari atitire zvakanaka. God bless you. Amen. Vachada mharidzo iyi munokwanisa kuiwana via WhatsApp panhamba dzinoti 0735 690 240. Ndinodzokorera zvakare 0735 690 240. Minamato nemubvunzo tsvakai nhengo yeSeventh Day Adventist ari pedo nemi. Atenda. Vanoda kubata Pastor Aaron Rusukira vanowanikwa panhamba dzinoti WhatsApp 0735 690 240. Ndinodzokorera zvakare 0735 690 240. Kufona 0772 721 653. Ndinodzokorera zvakare 0772 721 653. Upenyu hwakusengedza guyo uchishambira mudziva rine ngwindi. Kuseva sadza nenyuchi mhenyu zviri kurema. Kukwira gomo nomusana, kukacha shomwenyoro nehuma zviri kurema. Mazai ese etariro atsikwa nenzou asati achochonywa. Vana mombe torezamo mukaka una vene. Wodiridza dzinde rorugare rwavo nedikita rako. Wabata icho charamba. Wabata icho charamba. Wotora mapfihwa ako kuvigira vari mugomo. Vaganhiri vakashonga shambo dzoutsinye zvinorema. Mashoko omurume wako oruma sechikara. Simba romukadzi rawandira pamuromo sepinjisi. Vana vapanduka, shamwari dzokura pameso nemhiripiri. Iwe daidzira kumatenda uko, Mwari ndewako wakafiwawo. Turira shungu dzako kumusi iwako, Mwari anodaiwe sesha nundita. Zviri kurema, wobvutirwa nechiri muruoko, woshungurudzwa. NdiMwari wenherera nechirikadzi, musumudzi wamarombe. Misodzi yako haidonheri pasina. Kudenga kuna Mwari vanoona. Nezita raJesu chinotodza ngachikanye. Mazambuko ngaaite madziva. Razaro ngaamuke. Namata Mwari vanonzwa. Zvenyika aiwamu ndakonewa Usazviuraya.